taiti imbwe mabi yangu tauya nonhaudzo manhoko dzozuwa makumi mairi mwedzi uno wachiwabvu. Painyasi mugore ra1310 ndipo pagotandiwa kuita zvokunhadzira shangu dzakasiyanayo kumarijono kumanzere. Idi zvakabvira kurezvi. Munhaudza nyasi anonzi Namatai Kwekweza anowira kunyaya dzebumbiro romutemo anyora tsamba kuJudicial Service Commission achiti iye wamunyepe kuti wagotekaidza sei nhau yamaraba, kuti wakazvitekaidza sei kuti wagoite paraba kuti apinziwe panyanga pokare zvisiri pamutemo. Hino tichagoringa kana wakamupindura anyora achisenzesa magweta. Nyasi wana kamba wanga wari kunangidzirana makwati idi nyasi bato roZANU-PF radoka riri kuita mureketo waro kumukonana akadzitape wachiti iwo wanoda kutorohwa manjano vanhu munyika medu nokuti wakwanisa kuita kuti nyika imire zvisvino. Wati iwo dai wasipo nyika yese ingadai yakaita manyama amirenderongo, kwai vanhu vese ungadai wakaita kutsvugira Katondo, asi iwo wakatomira kuti Katondo kareke ugombomuka kwese kwese. Idi zvakatooma mabi yangu muyembe wakadari musvinuba. Wamunangagwa wari kuenderera mberi nonyaya yavo yokupadura zviri pamutemo zvinhu zvakasiyana siyana. Kwai makuno yano vanenge vaenda kuBlanket Central Mine apo kuri kuda kuvhurwa umwe mugodhi mutsva ikweyo. Wari kuti iwo wakaita izvi ndokuti waoneke kuti wane zvavari kuita munyika, asi izvi zvinhu zviri kuitwa namakambani akazvimirira ega, uye kuti hurumende ndiyo iri kuvapa mari yokuti vaite. Mukurunguru wemapurisa nyasi agoti iye wari kuzvikoniwa zvokuchengetedza nyika yese. Watiwo kwai nzvimbo dzinobudiwa nokupindiwa nadzo munyika dzakanyanya kuita maburi okutoti mapurisa anozvikona ba zvokuchengetedza zvinhu. Wanga wari kureketa izvi wari kutaura zvichienderana nonyaya yokubiwa kwegoridhe yakaitika rakazobatiwa muSouth Africa riya. Watiwo izvi zvikukonzerwa nonyaya yokuti ngwangwadza iri mumazambuko nyika yakanyanya kuwanda. Izvi zvinotorwadza mabi yangu kuti kana mapurisa ari kudari achireketa vaita kudai, aiwa ndokuti tabweka kawo. George Charamba nyasi yagobuda ari kureketa iye kuti Zimbabwe yagovhota ichiramba kuti nyika dzopasi rese dzigoita zvokumisa vanhu vanenge vakuda kuita zvokupedza vanhu vemarudzi madiki, nonyaya yokuti wari kurwadziwa nezvakaitiwa Gaddafi. Wari kuti mutemo iwoyu ndo wagosenzesiwa kuuraya Gaddafi, ende wakati vanovhota ba kuti zviitike izvi, asi unotosaya kuti kohokonai nokuti dzimwe nyika chaidzo dzizvino dziribe kana kuvhoterana nawo. Hino mabi yangu kuti tinenge tichimboti chiiko ipapapa. Paitobayiwa mudede atobayiwa nokuendesiwa kuMatarodzi mhosva nenhau yokusenzesa hofisi yache zvisiri pamutemo. Kwai agosenzesa hofisi yache kuti agobe zvinhu zviri kurimisa kune umwe purazi kumazowe. Tichagokupai zvizere kuti zvazoburika, asi tinoti dai wakuruwa wagoita kunyara chaiko. Bazi reWorld Food Program ratiro ragokwanisa kunyurura vanhu vanopfuura miriyoni nochidimbu womumaguta onyika kubva munzara yange yaita kuringana nawo usu nousu. Kwai vanhu vazhinji vanga varingana nenzara zvokutoti dai waribe kuwapa zvokudya kwaipiwa nonzara mabi yangu. Kwai kudya nhokodzo zvironda ndokwakwa kuda kuichiitika manje kureketa kuno, asi tinoramba tichindotenda wakatambanudza kuti zviitike izvi. Guta roBulawayo ragotiro wagara mugutamo wanenge vari nezvikwereti zvakakwiritsa wachaita zvokuita munyama wakagotorehwa dzimba. Wari kuti wada kuningisa kuti ugozviita sei kuti wagotore dzimbadzi. Idi pakanyangara tinondoimba kuti vanhu vanotaikirwa ba nomudziyo yavo kureketa kuno. Kanzuro yeguta raHarare yaendeswa kuMatarodzi mhosva kuti imbomire kuwaka kana kuita kupa vanhu kuti wawake dzimwe nzvimbo mbiri dzekuwakira dziri kunzvimbo yotino Diyodzasi. Kwai nzvimbo dzi dzakaenzi dzinofanira kunhadzirwa zvikoro, saka vanofanira kuti vaite kuti pagoisiwa chikoro chofundo yowapwere kuti zviite zvisvino, nokuti nzvimbo iyi iribe chikoro. Toramba tichitenda magweta ari kuita kuti zviitike izvi.
chokwadi kuti mamiro upfume munyika medumo masvinuba akamira zvisvinuba nokuti gore rino kochitatu mari iri kubva kunze kwenyika ichiuya pamusikawo zvikamu zvemakambaniwo ZSE iri kuramba ichindoderera. Ipapa mugore ra2019 yange yakasvika zvikamu 26 kubva muzana, mugore ra2020 ikasvika 17 kubva muzana, gore rino zvindori zvikamu 10 bedzi kubva muzana. Idi pakanyangarisa unosaya kuti wakuru wenyika pawanoreketa vanenge vachireketei vachiti vari kukona. Tiri ngedu dzopasirese kusouth Africa anonzi Pumzile Vandem asiya bato ro-Democratic Alliance heno kuti akuda kuitei. Tinoramba takandolinga nokuti ndiye munhu wechina mutema anga nechigaro chikuru mubatori abva andosiya. Uganda noBurundi wakuita zvokuti wawake mugwagwa unopfuura uchinyenyeredza kupfuura kuno muRwanda. Rwanda yakapfika mazambuko yayo mugore ra2019, saka wada kuti waramba wachiendera mberi nokuita zvokuti watengeserane. Mugwagwa iyi inenge yakareba makilomita 300 chaiwo. Nigeria yagopuwa mari yange yakambonzi yakabiwa neainzi Bori anga ambori mumwe wakuru mumatunhu. Mari inosvika mamiliyoni 5 chaiwo omari yokuAmerica. Toramba tichifara nazvo izvi. Tunisia yagopuwa mamiliyoni 20 maJarimani kuti vanhadzirise nokumutsiridza upfumi hwavo hwagwisiwa nodziwa mupengo. Idi izvi tinondoramba tichihwehwa rute kuti dai zvaitikawo kwedu no. Bitcoin yabenuka pokare nyasi pakukwidza mutengo wayo zvokutoti wazhinji wakatoita kugwisiwa nayo kubva zvayakagwa nozuro ichizosimuka pokare nyasi. Idi uku kutamba noutano hwavanhu chaiko. Tiri ipapo mabi yangu togumira pano kwanyasi. Ndini wenyu Mhanduwe Wonhau.